Tinotenda Mwari zvikuru nekuimbirwa kwakanaka kunoropafadza. Regai ndiremekedze vashumiri vese, vafundisi vese pakati pedu, mutungamiriri wese, Mwari vachiitira zvakanaka. Kereke kwazuva nditera mambo Jesu. Amen. Njada ndishumire kubva kubhuku ya Joshua chapter 2. Joshua chapter 2 verse 2. It was told the king of Jericho, saying, behold, there came men hither tonight from the children of Israel to search out our country. And the king of Jericho sent unto Rahab, saying, bring forth the men that come to thee, which have entered into thy house, for they've come to search our land. Verse 15. Then she let them down by a cord through the window, for her house was up upon the town wall, and she dwelt upon the wall. Ndinamati muchenere mekedzwai taurai kuupenyu hwedu, gadzirurwe nyasha, vana venyu varopafadzwe nekusimbiswa nekugoneswa muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Tsamba yandaverenga ine chekuita nemukadzi waiva chifeve, a harlot, a prostitute, wainzi Rahab. Vanhu vatuma kunosvora nzvimbo kundotarisa, vakanosvikira kumba kwaRahabhu chaiva chifeve. Zvanzi mambo wemuJeriko ndokubva atuma shoko kuna Rahabhu kuti buritsa vanhu vapinda mumba mako. Ndopanda kutangira kuti atokwalifaya kunzi chifeve, varume vaipota vachipinda mumba make. Kuti zita irizonzi Rahabhu chifeve zvine experience netime yekuti paitoonekwa varume vachipinda nekudzika imba imomo. But nhasi kune varume vapinda zvekuti mambo weJeriko kwete next door, akwete mumwe munhu, mambo weJeriko mutungamiri weguta ndiye akuenda kumba kwechifeve kunoti vanhu vapinda mumba mako ngavabude. Nai mambo, mapedza here kurana dunhu renyu nezvimwe zvingadiwe mumusha zvekuti maakupota muchimonita zvifeve zveguta? Mambo vane basa rakakura zvekuti hazvifanirwa kunzwika nekutsanangurwa kuti vari kutarisa kuti kumba kwaRahabhu kwapindana. Ko zvavaipinda mazuva ese, day number 1 makadii kupopota, day number 2 makadii kupopota, kusvika munhu akunzi chifeve makanyarara. But mumwe musi pane zvikwa Jehovha zvakauya. Oza panouya zvisina basa, vanonyarara nokuti vanoziva kuti hakuna kwazvinokusvitsa. Paunoita zvisina basa havakupikisi kana kukutuka nokuti vanotoziva kuti hazvibhadhara unobva unoenda. But mambo vanenge vanonyumwa kuti life yakuchinja manje. Vanhu vanofara uri chifeve, havafari kana Mwari akuda kuchinja upenyu. Vanofara uri rovha, havafari kana basa rakuuya. Kune vakadzi vaviri vaigara mimba imwe chete, vakadzi vokubirana mwana. Uchaona kuti vaigarisana vese vasina vana, havaimetsana kusvika mumwe ane chipenyu, mumwe ane chakafa. Oza imwe nguva munhu anoti ina ndina problem, saka muchiona vana vandivengi, itori problem usavengwa. Why? Nokuti isign yekuti hakuna chichaungavingira uchii chaunoita. Ziva kuti nekuropafadzwa kunovengesa. Ukabvunza mujaya pamba apa Jacob kuti Esau anga afungei paanga wakomborerwa, kukomborerwa kunode nahondo. Vanhu mugadheni vakatadzira Mwari vakatukwa nenyoka ikatukwa. Ndainetseka kuti ko Satani wacho akapinda munyoka haasi kutukwa indava. Ndikadiscover kuti kutova Satani kutori kutukwa kuri enough zvekuti hautomboda punishment, kungova Satani zvatotakwa. Nokuti mugadheni haudiwe nekudenga uchadiwa futi. Iye kusama kwai svika paunotya kuti kana wana anondimakawo. Nokuti Bhaibheri rangu rine chikamu cheropafadzo inouya kwete nekutsanya kunamata. Inoti when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Kune zviero zvinosimudzwa nekumakwa.
chinjikwa warurama zvakadii zvekuti haumakwe. Chinzwa Rahabu zvapinda mumba mako haasi zvipfiro zvemazuva ese. Saka waona mambo anetseka nokuti yemazuva ese yakajairika. Handizive Mwari zvaanoda kuita zvisina kujairika, asi ngwarira mambo weJeriko. Aitarisira kuti mambo anongotumawo kana kansela kana tuma CID kana tumuti mapurisa constable kuti ende munomonita imba yemunhu. But inenge yakuda mambo iwe mweino kurwisa ngaikupe kunyumwa kuti mandiri mune zvikuru. Saka vakuru vachisimuka kudaiswa pane paunofanirwa kungonyumwa kuti indanda zovenga mavekerwo akadai. Chifeve Rahabu ari against Rahabu ndi mambo. Rega ndikuprofitire kana yanga iri pachena ipapa. Chaita kuti mambo vasimuka against Rahabu zviri kuonekwa munyika imwe yavari kutonyumwa kuti paacharorwa achaenda mulaineti yeumambo hwaKristu. Saka mauri muna mambo wausiri kuziva zvekuti dhimoni rasimuka rinenge rakatonyumwa. Mambo wamadzimambo Jesu ari mulaineti yeku9 ina Rahabu wacho. Rahabu nditateguru waKristu Jesu. Maari ndiwo munoberekwa mambo Dhavhidhi. Saka maari mune umambo but akararama sechifeve nguva refu. Ende dzimwe nguva ndakati vanhu vanenge vanokasikawo kujaja vakangonzwa kuti chifeve vanongoti hana hunhu. Ichokwadi zviriko zvinekuti hazvina hunhu kogoita vakavimbika vekuti awanikwa pano anosangana netsotsi achida imba yake anotsotswa ngechipiri. Vana vatatu vainawo hazvina kuti hana hunhu hadi imba hana kukwana kune mweya inomurwisa. Asi vanhu vane mazita avanongomupa chifeve. Ukanyatsoziva upenyu haujaji kana mutumwa waMwari. Dzitongoriwo nyasha kuti wako murume ndiye akada zvemba newe uri wani. Vamwe vaitodzidawo but kune mweya inosimuka. So Rahabu chifeve mumba maipinda varume ndezvemazuva ese. Vanhu vairamba vakanyarara. Svika pakatumwa zvekwaJehovha zvanzi akabva avaviga mumba. That's why David achiti shoko renyu ndakariviga. Kurinzwa is not enough. Rinovigwa nokuti kune zvinotevera kuti ribude. Saka uchiona ukariparidzirwa kudai wadzokera kumaraini rinonoburiswa nevanhu vekumaraini. Muri kuitiswa, muri kushandiswa. Unoti asi shuwa muri kutoona shuwa kune vanhu raiva vari right vasina Mwari. Beware of good people who are not godly. Kune vanhu vanoita sekunge varida kukukansela vachida kukukanzura. Vanouya nemazwi akanaka chinangwa chisina kunaka. Ukabvunza Jona anokuudza kuti chakaita kuti ndiende kwandaifanirwa kuenda kukandwa. Ukabatwa zvakanaka unorasika. Murume akakandwa muguva raElisha. Bible rinoti paakaguma mapfupa akamuka haana kuitwa proper burial nokuti vane hondo yavakaona vakaita wekukanda but achikandirwa muresurrection nemunana wake. Pamwe pacho wanyanyobatwa mushi saka zvinhu zvisiri kufamba. Iwo nozama upenyu kune vanhu vakabudirira kwete nekuti vane zvavakanyanyogona but vakadadirwa zvokuti vakazoita shungu. Kudadirwa chimwe chikamu chinogona kusumudza mumwe munhu. Wanyanyodiwa stereki saka usiri kuita. Ndakati chimwe chinhu chiri dangerous mulife hakusi kuvengwa kudiwa. Mumwe arikutodemba so munhu akamuda wacho ende hazvicharivheseka pano ndakadiwa nedambudziko rangu. BP nemumba ise pane chitoi. Sano vakazviita kahwani pamuchato vanzi you may kiss the bride. Mazuvano you may kick kurova chete. Rahabu ukaona imwe dhimoni rasimuka pane chiri mauri chaunotadza kuona. Ukanzwa Farao kuti urayai vana vakomana vese ari kutonyuma kuti mukomana akaberekwa timu rinobuda. Problem ndeyekuti uri kunonokerwa kuzvifunga nemweya yechina. Alright, nemubvunzo Rahabu ko zvikanzi buritsa varume
ukavaburitsa zvozodii iwe chingonyumwa kuti mazuva ese handidi kuti vabude vanhu vanobuda nenguva yavo iko problem nhasi ndei kuti makutoda kumonita kuti vanenge vagara mumba gachibuda mazuva ese maivarega vachingwa maslip off but nhasi ndamabatikana vakanyumwa kuti izvi zvauya izvi ifevha kubva rini varume vachienda kunofeva vari 2 mumba 1 vanonzvingana ka haadi kuti mumwe azive sanomunga rako akatonyumwa kuti ukaona vava vari 2 program yachinja hakuna maclients akadai so mambo akateera nokuti muna Rahabhu mune umambo hurimo hwasati aona nokuti maari muchaberekwa Obhedhi mukaberekwa Dhavhidhi kuka yaKristu saka umambo hwakaigwa mauri ukanonoka kuona unonetseka kuti sei vachindimukira sei vachindirwisa kwete vadiki unorwiswa nevakuru iwe uri kadiki chakapa vana vane 2 years and below beti uchabva tudamburwa musoro haisi nyaya yekuti mambo Herodhi anovenga vana stereki ane message yapiwa pamusoro pevana zvanzi kwaberekwa mambo kudati pari kuurayiwa umambo kwete vana saka satani chiri kukufaita chinofaita zviri mauri kwete zvauri saka unonetseka kuti vanondirwisirei hausi munhu wekutamba naye une nyasha nefevha iri mauri yausati waona muridzi saka wakangogadzikwa pamadziro kugara pamadziro haisi choice yaiva ichurawo kamadziro istrategy kuti kana zvinopisa zvikauya hondo ikauya mhere tinoinzwa ikoko kumadziro uko ndo patinozwa kuti kune hondo kurati wakaiswa pekunzi kana zvaoma ndiwe example kugariswa pajurawo chifeve istrategy vakadivisa masoja kujurawo uzwa kuti ngazvitange zvafa sina basa izvi iyo pajurawo paura iblokeji yekuti mhepo painovhuvhuta ichida kuuya muguta inogamwana panoperera mhepo dzemusha wese ndopawakagadzira ari pamadziro mwanasikana wai nokuti mudiwe muguta hadiwe chifeve cheguta haudzingwe muguta uri chifeve kudaro unongosekerwa panourayisa gara pamadziro so aripo Mwari vakafunga kubatsira chifeve Mwari vakafunga kuchiwandira nyasha ndokubva kwatumwa varume vakasvikira kumba kwake akavavika mambo vakati buritsa vanhu vapinda akati yekuti varume vambouya ndiri kuiziva but kuti vaenda kupa ndichaziva chimira ndikuratidze chimwe imwe feve mambo ane power rekutuma masoja kusecha mumba maravo inda mambo angogutsikana nekunzi handisi kuziva kwavari zvoreva kuti paangotanga kuchengeta zvajehovha ane authority mumuromo wake chaataura namambo unoteerera havasi kuferiwa mambo inzwa vanhu vakauya kuzoparadza Zimbabwe vakasvikira kumba kwako iwe ukangoti kuna president handisiziva kuti vaenda kupi unoti anongoti it's okay aiwa munosechwa mumba neumwe dzinosechwa kuti pamwe mapinda mumo why because vanhu vanofa imhondi dzauya idzi but Rahabhu akati handizivi kwavaenda zvikanzi it's okay nyasha kana dzava pamusoro pako unotaurawo zvinonzwika unonzwiwa nemadzimambo anokosha anoera pane kuti usechwe unetswe vanongoti kana atodaro musiyei why nokuti chamwari chaamumba chinokuchengeta but arita sekunge ari kuchengeta varuma gamba ndiye akutochengeteka nekuvachengeta Matthew 11:28 yakaita kuti kuchechi kuzaya nokuti vanhu vanoda kuzorora inoti kudi uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupai zororo vanhu ndokubva vaudzana kumaraini kuti varume mukada kuzorora handei vamwe vedu vari kuzororawo but unozoona kuti vanhu vava muchechi havasi kuzorora chikonzero vana kusvienda pana vhesi 29 28 ndo yakati vei muzorore 29 ndokubva yati takurai joki rangu program yekuzorora ine kutakudzana futi gamba sikireti iripo kana watakura zvake anoda kukurwisa anotanga kutya muridzi wezvinhu zvauinazvo
unochengetwa nekuzvichengeta zvaJehovha. Haasi kuvaitira favor varuma, nokuti dai yanga ari ari kuvaitira favor maisetwa mumba mambo kubva rina achiterera chifeva. But nokuti ane zvaJehovha zvaarika. Zvanzi mambo amuti kana adaro ndizvo zvandei. Sa verse 15 ndokubva yati akavadzikisa newindo, nokuti imba yake yanga iri pamadziro. Akavadzikisa newindo vakaenda. Chinzwa sungano yaJoshua naMwari ndekuti muchatenderera Jericho 7 times, and on the 7th day masvingo achawira pasi. Rahabhu aita sungano naye rangu rati ndopa aikara pasho. Hapamuna nguva yekutama nekutiza. But kune favor yekuti kana wachengeta zvaJehovha nemadziro anofanirwa kuziva kuti apaita crack apawira pasi, but pano pane nyasha dzaMwari, pana anoda kuchengetwa pano. So masvingo eJeriko akawira pasi, but Rahabhu akararama. Chimwe chikonzero sei ararama vamwe vachifa, Mwari vane plan yekuti aroorwe, saka havadi mawitness anotaura sirizvo. Nokuti pese pawasvika muguta ukada kuroora ukatotora chifeve, kune vaunouya nerweseri kuti kana masvika munzvimbo munabvunza ndo maiJeriko vamakututa ako vanhu vanotaura kwavasina kuswera ka. Kune vanhu vanoziva nyaya dzako dzawakanganwa wemuridzi. Iwo uchaziva kuti wivhi wakaisa rini, uye anotoziva kuti wane 2 weeks ne 4 days, anotoziva kudarika iwo wakaigadzika mumusoro. Shatambeni munhu ane nyaya dzako. Neimwe wakatamba kuchikoro iwe muridzi uchaziva, anotopota atiudza vanhu kuti but tiri grade 6 amaya. So Mwari arikuda kunyararidza mawitness ese muJeriko. Nokuti pakasiyiwa 1 or 2 Rahabhu aroreke. Pane imwe muromo inofanirwa kunyararidzwa naJehovha kuti uropafadzwe. Pane vasingafanirwa kutaura kana ropafadzo yako yakuuya. So masvingo ese akawira pasi. Rahabhu ndokubva ararama. Ari kuraramira chikonzero. There is a reason for every blessing. Dai Mwari mandikomborera, dai Mwari mandikomborera. Subject yekukuropafadza havaitadzi zvikonzero. Tipeiwo chingwa chedu chezuva nhasi. Chingwa hachinganetsi Mwari kuti vakupe lofu. But kana waguta uda kuenda kupi ndopane munyanya. Une nyaya dzauda kupedzisa dzawakuda kufambira, waguta ipapa waropafadzwa nechingwa, une makuhwa uda kuti uchifambisa. Hama dzangu zvinoita kugara pamadziro, but zvinoita kusurviva uri panhu panoparara kana watakura nyasha dzedenga. Pamadziro apa pakudiwa vanhu vane action kuprotecta zvaJehovha kuti iye Jehovha akurangarire. I always tell people this and I always repeat wherever I go. Ukaita munamato, prayer attracts God's attention, but action attracts blessing. Zvaunoita zvinodenda kuropafadzwa, zvaunotaura zvinoita kuti Mwari akunzwe chete. Saka nyaya yako yakanzwiwa, but kuti ukomborerwe iye anoti ndiropafadza kubata kwemaoko, kwete kuchema kwako kubata kwemaoko. Watopedza kuchema pane action kari kutsvagwa. Zvamachema todii, uri kuitei. Matthew 6:6 kana manyengetera pindai pakavanda muvhareto, Mwari anoona zvamunoita. Kwete achanzwa zvamunotaura, anoona, achakuropafadzai. Iwe uchitaura iye achiona zviri kuitwa, kwete zvauri kuitwa, zvaunoita. Unoti Rahabhu paachengeta varume mumba vachitsvagwa, mambo paauya next door yangonyarara, ndonga vaenda vakati muchafira chechi. Iye madzenyu eredzi. Zvongoti chero menzi auya maakungovika mumba muchivanzira mambo, nyaya inyi muchafira zvechechi. Kusvika zvako kutukisa nekukuvengesa, wozoti kune kwatakuenda manje. Pane nguva yekuti haugamuchirike iwe uina Mwari. Mwari vati kudzidzisa kuimba naiwo kwete nevanhu. Maria paakabereka Jesu, zvipo akapiwa nevanhu vabva kune imwe nyika, the wise men from the east. Vakati taona nyeredzi yake tiri kunyika kwedu, unotivenga ukaonga wasipo.
aiwa vakamudza ati shamwari kana uchiti nhunhu ndeyemweya uchapiwa mapampa nemweya. Kune vanhu vekuti chaJehovha uinacho ungatobatsirwa nevekure. Unoti yaiva nyore nyaya iyi. Nhumbu iri sei asikana kuti mweya. Uda kuita mafuza, uda kuita vana vadiki. Makorokoto uchapiwa nemweya. Ende chakanakira mweya waMwari ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Vasina kuona nhumbu ndo vakauya nemapresents acho. Hama dzangu pamadziro vazhinji tiripo. Chatisafisa tiripo. Zvamwari zvacho zvikataura kuti ngatiitei, hatisi kuita. Action yangu pamusoro pezvinhu zvamwari. RaMwari rinodai so much. Unoti Moses pakati uraima kwaimisiro papadho ivhangeri rinonakidza nemakwai 2, 3 or 4. Achangobva mukutenga 1. Anzwa kuti murume haana kudanwa ada kudzora kumashure. Mweya wepoverty. Rimwe vhangeri hariuye pa-right time. Rinouya riri right to make time right. Kana wakura uchanzwisisa kuti sei mapiritsi evakura achivava evana achitapira. Akusikumakwa ndipengwe mike. Vakura vana kuvengwa. Chenda wakanzwisisa kuti kana munhu akura unokoshesa utano kudarika kunakidzwa. But kana ari mwana mudiki angatoda kunakidzwa kudarika utano wacho. Unoziva vana vanenge vasina appetite vainakirwa nekutamba. Svika mubereki akasvika zvaita vabereki vedu so. Vaiti kana vatenga chingwa une usimbe hwekudya usina appetite. Chavaita vaiti vakazora majeriri imwe pisi woti jemu imwe pisi. Vanozvati nekunakirwa chidhauregere chingwa chikatopera. But mwana akadevelopa pamusinganzwa anokiriya jemu okiriya majeriri odzorera futi chingwa. So rikaparidzwa raunofanira kunge uchiita hauite. Unongoda I receive my house, my car. Ufunge zvinoshandirwa. Zvinhu zvaunoona uchiti Mwari akaitira vamwe wakakanganwa kuziva zvakaitwa nevanhu ivavo. Mwari waAbhurahama makarangarira muranda wenyu. MwaAbhurahama ane zvaaitira Mwari wake. Wakangonzwa zvaiitwa naMwari waAbhurahama, hauna kunzwa zvaiitwa naAbhurahamu waMwari. Makarangarira Josefu ari mujere Mwari mukanomuita mambo kwaitizwa Mai Potifa. Iwe Mai Potifa ari kutiza iwewe itori opposite. Joseph ari mujeri Mwari vaiva naye. Anopinda neumvura nemumota umude unoda nosangana newe ku I receive. Unoziva ukaparidzira Joseph vhangeri raPaul naSilas kuti na12 usiku varumbidzi vanamata magedhi akazungunika vakabuda unomukuvadza. Yake nyaya iri different. Problem ndeyekuti unoda kukopa nhingi. Paul naSilas vakaimba vanobuda before midnight. But kana ari Joseph 2 years same God. Mwari waJona akanyura vanonobuda naye. Peter akanyura anoti Ishe ndibatsirei ndinonyura ndikafa. Handisi Jona ndini Peter hatina kufanana. Shadrach, Meshach, Abednego kana moto ukaveswa pindai ndinemi. Loti ukasatiza pamutsva munhu same God. Ukandiparidzira Loti ndimutsva mahara. Ndakuda rakaringana neni riri maringe situation yangu. Samson simba ndakupa bvarura shumba. Daniel, don't worry, dzizembera urumwe. Samson akaizembera anofira mahara. Usape Samson vhangeri raDaniel. Nhama yataita ndeyekukopa nhingi. Testimony haisi formula.
chiziviso kuti ndo zvaakaitirwa naMwari. Iwo ane maitiro ake nokuti dzimwe nguva kuita kwake kutsva nguva nenguva. Rahabhi ari pamadziro, nyaya ina kuchipa, ina mambo anomukira kuti bvisa zvapinda mubomo. Chese chinochinja life yako chine fight yacho. Ini pane pandinodemba kuti akomana vamwe ndakafunda navo masimukiro avaita so. Vaishingirira vachiverenga wena. Indaitomaka ticha anokuti verenga. Chikurova ndoda asingarole. Wakurohwa nefuture unozoda ndakarohwa koma unorovesa vana, unorovesa adzimai. Imagine mukadzi wedofo, vana vedofo, unorovesa vanhu vasina mhosva. Dai wakarohwa uri 1 zviri nani so. Wakuwakwadzisa wafana. Iso instead yekuverengawo kuti tive serious, tinzvenge shamu. Hataida production, taida defense, taivirikidza mashoti. Manje nhamo even wakavirikidza mashoti inopinda. Takatambira side risiro. Rahabhi pane zvapinda mumba. Hama yangu kana chaMwari chaiswa mauri, usatarisira vanhu kungombera nekufara. Kune madzimambo eJeriko anosimuka. So 2007 Mwari vandidana kunoparidza kurodho. Taenda kuna fest inotsoka kubva kuwadzana. Mande rega ega vanhu vaidya sadza vaitaura nyaya yako. Tamuona muBelvedere, tamuona paNational Sports, tamuona akutopinda showground. Ende vanhu vanoona kavaregere. Ende vachitaura zvavanofunga. Test of time. Ari Mwari anopa shoko okunyima coin. Munhu anongoti unoti Jehovha Jaire Mwari anopa iwe anokunyimirei. Yaiva nguva. Ane chikonzero sei achidaro. Inzwa pane paunodanwa. But wotarisa focus yako pa blessing, pa appreciation, otadza kutarisa nyasha. Saka pane paanopofamba nezvisingatendwe. David paunouraya bere neshumba, hakuna anombera kana kuimba. Riski yako wega isina reward. But ndoma testimony wakugadzira. Kana wasangana na Goliath, vanhu vozoimba wakashanda kusingaimba. Joseph akatangara panzira hope dzevamwe vasungwa vasingabhadhare, vasina chavanomupa, fellow prisoners. Kusvika azora panzira dzamambo kune kunobviwa. Iwe unongoti kuti handidi zvekushandiswa, handidi kuitiswa. Mukore uno kungoitiswa so. Kune kunobviwa. Rahabhi kana zvaMwari zvauya, usangoti vanhu vanoti it's okay, ya breakthrough musiyei. Satana aikunetsa usati waroorwa, ndiye ari kunetsa futi marriage. Anongoimprove. Ndainetsa kuti usarorwa, warorwa akanokwenya madhimoni anetsa kumarriage. Kuti ngaacheme arimo. Saka machemero ako asi munhu wepanze ndiye mukati. Usati dai ndaonekwaona ndinota sibaba ndingi munondishura, ndo machemero awo anawo. Wakaimprove kuchema. Aikunetsa uri rovha, ndiye anokushandisa mahara wapabasa pacho. Apete maoko. Zvamufundisi musiyei. Life inoma uchifundisi chiripo. Rahabhi zvekwamwari zvikapinda mauri, mambo kwete munhuwo zvake mambo. Ndiye anoti ndakuenda ndega kuchifeve icho chichi. Shamwari vanhu ngavabuda. But iye anoti handizive kwavaenda nako. Anovanzira mambo. Anochengeta zvaMwari. At the extent yekuriska life nokuti treason kuchengeta magandanga enyika. But nokuti une chaanoziva. Zviri nani kumira naJehovha pane kumira nevanhu panyika. Umambo hwepanyika hunoparara, hwaJehovha unogara nekusingaperi. Varume mukandiseka ndaramba zvepano ndakuita zvedenga. Akasvinurira shoko rake. Haridzokere kwaari risina kuzadzikisa chaaritumira. So vaitaura tamuona achifamba. Apa taakudriver vakamira futi kutaura kwacho. Vanhu havafaniri kumira.
Furira mbiri tamona driver tamona zvinga zvichaita. Vachiri kuona but vakamira nyaya. Nepamba pataigara kuwadzana vakanzi muroja wenyu ndofunga hatisi kuita mushi. Kana ri Bible rapenda navo. Vakati vanogara kuraini rekuseri. Mwari aropafadza rabharorwa. Unonzwa kuti aigara pedu chaipo pedu. Iye aigara pedu isusu. Vanodada newe vanhu. Vabuda TV Mwari aropafadza. Vakatopikiswa unotonzwa wafona kuti vari kuramba kuti waigara pano. Koma irambawo kai. Zvakapinda mumamarabu zvinomuchinja saka mambo hafariri change. Anofarira life iri ordinary. Haadi kuti usimuke. Pese paunoita usina basa havakunetse. Shumira Mwari uono. Shamari dzangu apa dzaindinetsa pataiswera tese kumabhawo. First song big up. Pandakatanga kuparidza big up yabviswa. Inda. Zvakatanga rini. Ndikati I just said the dreams and those zvinoita unopenga anenge akurota. Hazvirambe zvakadaro. Ainzi Rahabhu Chifeve. Haina kupera yakadaro. Akazonzi akazova tateguru waKristu. Akabva muchifeve akaenda mukuremekedzwa. There is a shift inoitwa naMwari. Zvokuti vanhu ukavapa testimony vanogona kukurambira. Oza kuti kuropafadza kwaMwari nekuita kwake kwekuti panotoda kutomuritsa evidence kana mapepa chaiwo kuti sure chini chine changu ichi. Waziva vanoziva kuti hazviite. Saka shoko rinoti zvisingabviri kuvanhu kuna Jehovha zvinobvira. Hauna kugadzikwa pamadziro by choice. Uri victim yekuti hondo ikauya inotanga newe, mhepo ikavhuvhuta inoperera pauri, but favor yakaitwa naMwari uri ikoko kunoparara vanhu ndokwakasvikira nyasha. Ruti mumunda vainhonga zvakasara vari kumashure kwemunda so. Gamba muridzi wemunda paanouya hauye nekumberi. Anosvikira funde kumashure. Urati kumashure yanga yatoo first party. Saka akakasika kuonekwa. Setup yepanyika isi setup yekudenga. Pavanokudzikisira Mwari anoda zvakazvidzika zvacho kuti azvisimudze. So there are times yekuti ukatarisa pamadziro pauri unongoti hatina kwatichaenda. Tingaite honai patiri. Nemumusha macho havatide. Ndiri reject muno muJericho. But Mwari kana afunga kukuwanira nyasha uri pamadziro ipapo. Ende patonzi pachawira pasi kana Joshua aimba nekurumbidza nevanhu. Madziro aka-understand covenant. He is a covenant keeping God. Vanokumukira variko vamwe vachiwa kuright vamwe kuleft, but hondo ngaizive kuti apa pane sungano yaJehovha. Vanhu ngavaite zvavanoita, but imba yaRahabhu. So haana kuchinja foundation, haana kuchinja pekugara, akachinja magariro ari ipapa paNoah. Saka pamwe pacho Mwari haakupe mari results A level, anokupa life graduate uri dofu. Shito nonzoti hada kuti nyepera ndofunga akazonyora. I remember taenda kupati yekuchikoro hanzi rinini nekudii. Wakafunda vese munonotandara so. Chinje ndakachidiscover kuti hachisi chekufara. Kuda kusicha noti wapaka. Mutamba nemunhu. Vamwe vabudirira zvavo kuti munhu wese ngauye. Pane paita kusichwa kuti dzaitaurisa chikoro honaika. Saka vakazviita 2-3 years tichienda ikoko. Kana vakuronga vaiti ningi unonotakura Trimon, ningi unotakura mune muchitakurwa kunge rudo. Muchitengerwa mugrupu so vasina transport mirai paNASA. Taiwanika tiri paNASA ipapo. Tikure pamadziro manje kana Jehovha afunga kushaina navo. Rimwe gore kwaendwa zvikanzi vasina transport zvaiva uri kutorwa nani ndandikudawo wekutorawo. Tina Mwari wekuti akashanya pamadziro kumwe kwese kunowira pasi, but nyasha tinokuchengeta. Ngati rwendo runoda totakura wangu. Sikazonzi vamwe asi wakazonyora futi kotozino takafuira ka. Ndikati handina kunyora. Pane rakatonyorwa kudhara anosimudza marombe
isu marombe tine mavhesi edu eshasha nzandawana but emarombe arimo shasha nzoti muchaita sei but isu marombe tinawo edu kungotsika pavhesi woti ndo zvamakareva kuti type yedu munosimudza ndiri pano anza ataura chokwadi usakazonyora futi here ndati rakanyorwa baba sajesu unoti zvakanyorwa zvichinzi unosimudza marombe kubva muguruva ende ndiye mwari wezvokwadi vakomana vakashamisa vati vakomana nokuti patakatanga kushumira mustreet kanyaya kakafamba magurupu ekuchikoro svanzi akomana zvakaoma life inokisa pakona zvokuti unoparidza wega vanhu vanotaura ka anzi ari kufamba achiparidza so zvane mumwe point blank uchadya bhaibheri ende shuwa ndaakudya ndoratodya hakusi kuchinyirwa ichokwadi rodyika wena iye hakusiyeni nzara kamushanu kwawo vanhu varamba kufidha muprofita Elisha vakati bwenda baba kunimbodemonstrata kuti vanhu vakakusiya ina ndikusiye kana zvinoda nyama ndo zvinokupa nyama hazina kutanga nhasi kuti vanhu havadi vanhu vamwari but zvakatanga kudhara kuti mwari unoda vanhu vake unoti paaifidwa kubakwa kulokesheni kwakwafa vanhu vava variko vava sisade takaiswa pamadziro nechechi ndazonzwa mumwe kuti kuenda kuchechi so kunopfumisa munhu iwewo kana uchigona kupfumisa munhu unozvimakirei mbozvitanga wega kokumbozvipfumisa unozvimakirei ada kutiita varombo ada kutitorera mari dzedu asi wakauya uri mene ukaita risechi zvakanaka wakatouya zvakaoma ka bofu John chapter 9 rakaiswa mavhu najesu kumaziso harina kukomplaina nokuti rakaandastenda kuti wega ndine mavhu handina mari zao dzakangofanana so chanopopota chiya veta kutomboiswawo mavhu pamwe zvingaite change nokuti mavhu asipa havasi kuoneka chinhu bofu ari kutoshorweka ragara arione kutoshorwa kukanganiswa kuona saka kuti rofa ariende kuofu ragara ripa ofu kandi munyika mune holiday rofa harifare because ndezvirangaita kuti holiday futi pane chekukomplaina wakatouya zvakaoma wakomplaina kunzi kupa Jehovha akatendeka ende ekupa ndakatoziva kuti hakuna asingape pano kune kwaanotopa aiwa varume tozivana kaizvo mukadzi akanyima Jesu mvura anga atotaura kuti ingawani isu tinonwa itsime rababa wedu rakacherwa baba wedu Jacob ratinonwa isu nemombe panotonwa mombe tenzi vachinyimwa atotaura kuti isu nezvipfuyo tinonwa saka ishe unovanyimirei variko vanhu vekuti vakasapa ishe vane zvimombe zvaomara ino zvinonwa muhomwe idzodzo vane zvimombe izvozvo tiri kutoda stairs chimombe chako watonzi dhata nechimombe chako manje so cheka foni yako watonzi dzedzi dhata wafa mombe iri kuda kunwa mutsime naJehovha yekupa ishe unayo here vanonwa nemombe patsime riri kunyimwa mwari avarume vatozvati chimufesi chitaura shuwa ichi chinotitengesa aiwa tsime haringonwa vanhu chete ndoziva mari dzatinonyima nevana vedu vatakabereka dziri kudyiwa nezvimwe zvimombe amene varume poera wako mwana zvakatooma kumupa but kwakachengeterwa marwe chimwe chimombe chonwa mutsime iyo dai mwari atiwanira nyasha paunonyima Jehovha uchipa chimombe tsime nderaJehovha ndiye the living waters muridzi wemvura hama dzangu pamadziro kana zvamwari zvasvika nyika inyarare saka ndauya kuzokuudza nhasi ramba ukamira pana mwari usazungunutswa zviri nani kuimba naJehovha pane kuimba nevanhu
ramba uri paari musharukwa ane zvaanoita zvinodarika mambo weJeriko. Mambo uyu anotofa munhu, hondo payakauya vakatofa. Iwe kuimba nemuni tina blazi wangu ari kumusoro. Kumusoro ini ndinari kumusoro. Jehovha vako vari kumusoro kwavanodzikiswa. Ede ari kumusoro wacho akangonzi asisipo. Newo unotozoti amisoro. Wakambona pakafa hama yekuLondon. Machemera anokuudza kuti naivo vafawa. Ndopavaidya. I'm sure my time is done. Pamadziro tiripo asi nyasha dziripo. Saka usanetse kuti pauri papa unoenda kupi? Jehovha vandirege ndakadaro. Ndichashumira Mwari ndiri pamadziro. Bhutsu dzisipo panaishumira ndeikumira mapushi. Rimwe dhea ndakazoparidza kuna First mukomana anga abva nemapushi ake. Aiwanzondipa. Shoko winaro mapushi aenda. Sakambe nemwe yechina. Unoti Satani paakakumbira Mwari kuda kudetsa Job, inda akanyepera kudzungaira akaenda kudanga remombe. Iye akumbira munhu asina kumbira mombe. Kuziva kuti ndikamubatira zvinhu afa. Unobatirwa kudanga iko. Uri pamadziro. Nyika iri kuseka kuti mhepo dzinosvikira pauri. Nyika iri kuseka kuti pamadziro pachadona. Iwe uchaudza kuti zvimwe zvingadona but naJehovha ndoramba ndiripo. Kusapikiswa isaini yekuti hausi kuita chaizvo zvinochinja life. Kana one ukaisa chinhu paFacebook kana one anotofutseka kana nokushauta kana kuvengwa kana ka one itya ngoni usingavengwe itya wakaipa hasekerere pane zvaMwari pane munhu anoda kusimuka. Hasha dzainadzo ndedzekuona kuti zvapinda mumba Jeriko yaparara iye asararama. Saka vasekerera vanyarari. Kumwe kuvengwa chiprofita chekuti waakuita zvinhu chaizvo manje. Kumwe kudiwa chiprofita kunzi hapana iripo. Baba ndinokutendai nekuda kweshoko renyu. Mataura kuupenyu hwedu. Takagadzikwa pamadziro kwete nekuda. Takashaiwa dzimwe nguva mari dzevanhu vangatendesa kuchikoro. Takashaiwa vabatsiri vanogona kumira nesu. Mukuvimbika kwese ndakasangana nevarume vanga vasingade imba. Ndikasiwa ndine zita rekunzi mvana. Kwete nekuti handina unhu hwakanaka. Asi kune mhepo dzekumusha dzinosvikira pandiri. Asi mutsvene waJehovha wakatendeka wakururama makarangarira Rahabhu. Zita rikadzimwa rinonyadzisa. Baba ndiri kudeclare mazita anonyadzisa vakataurwa ngadzimwe. Mhepo dzinovhuvhuta dzinosvikira pari dzekumusha ngadzishayiwe simba. Pachawira madziro pasi. Vana pavachaenda kumadrugs vake ngavachengetwe. Zvirwere pazvichabata vazhinji. Protection pamhuri yake wakatendeka wenyasha. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen and amen. God bless you. Amen. Tisimuka hama dzangu tichiombera maoko kutenda kuna Jehovha. Vanokwanisa kupururudza. Hallelujah, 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 hallelujah.